Hello guys, hi guys, how are you guys? Hey guys, what do you say guys? Hands up man, and hands up it. Now this is not voice, but I like it at you. Now this is not voice, but I like it at you. Tracy, je say, Sandra, how are you? Letini mbokumoro sai guys. Hanzi mukubika bvuti. Kokumirire jamani. Ndiri kubika bvutegi. Hawo ningareka kubika bvutegi kuti kwauye. Ndiri kutobika bvutegi shamwari hawakumi handisi kumira. Zviri tori order yevanhu iyoyi. Hanzi munozoriko. Bvutegi bvuta my general. Bvuta my general. Kuti tingareka kubika bvutegi. Ha. Guys, nani voice rakuti richidzoka. Kwai ndakadzoka kubva kuzaka. Vose vaindidherera chiuya henyuro indakauya naho. Sha, uda kuraya vanhu here iwe. Uda kuraya vanhu kwaya negwe zaka rinopisa. Hanzi voice nani tino ari kuti richidzoka zvanani. Deli wengwe nanyapila wena unjani? Esironica baby. Joyce zviri sei kaudza. Voice rakuti richidzoka, voice. Voice rakuti richidzoka. Bvuteka handisi kumira. Pabvuteke. Bvuteka handisi kumira. Bvuteka rimiri. Thank you, Ru. Thank you. Ini yangu skin ndo itori patight. Yangu because experiment wa zvakasimba. Yangu itori patight because ndo experimenta neni. Ndine vanhu vangu vanombotesta asi kazhinji kacho ndo experimenta ndoga. Saka rangu ritori patight. Yes guys. Muriseiko guys. Zviriseiko kwamuri guys. Murisei aiwa namboti gaiti chandare. Thank you tinovimbo. Good work watindinomirera asikana. Mirai ndikudzei chimwe chinhu vedu we I hope mose muri right. Mirai ndikudzei chimwe chinhu asikana ndikanena tongokudzai muzonoudzana. Handiti good work handisi kumira kuita vedu we. Good work ndikutongoenderera mberi guys. Musatombondivhundukira kana kundikwatisa kana kukwata guys mukaona mhepo dzakasimuka kana kuti varoi vakamira nenyanga paya varoi vachiuya paya musatombovhunduke zvenyu guys. Ndinotopa ndozosangana zvepo ndotoona kudai ndoseka ndoti kandi satani ndo zvachiri kuita ichi mazuva ano nhai chineni nhai but inini kwandiri haufoka kunda haufoka gona enda haufoka wina nokuti ndo zvandinoita. Hanomaona inini musatombo guys musatombo mukaona yenyu guys baba twins kwai kune varoi vasimuka vari kuita technique siyai varoi guys siyai vakutoridzei zvavari varoi. Munoda kuti muvaone usiku amuvaone usiku ninge makara siyai masikati. Ini handisi kumira guys ende ndikutongoenderera mberi. Hanzi nhasi mawanza filter nambeta filter no filter at all. Ndakana filter kana filter kana no filter or no filter unatuma tumavara nda filter ndakana filter tina filter kana filter ndata ndatobvisa filter ndatoyandisina filter nasaka lara uchazi kundiona handakana filter no filter nothing no filter ndina kana filter ndina filter varoi vazere anapewa usimwe muroi herewe. Ichi chigosi ichi kai ndongochifarira hangu so ndozangu tichombopota chindipisa ndongochidaso amene makai amene kuti ne makai secret ne one day chaisi yangu secret chombo yacho tondituka pana panongotochisekerera naye michigosi icho chichi naye iye mwana yana anape ghost asi mon and without tissue oil but tissue oil ndinayo guys varoi farirai kuvaona guys varoi imi munozati muroika imi
kana manga muri pama 10 days kana manga muri pama 10 days guys mchina mataka vanhu maina mata zvakasiyana siyana hesi mandu vamfana wangu rise vanhu maina mata zvinhu zvakafanana zvakasiyana siyana ndi vamwe maichina mata kuti mwari ndokumbura kuona vavengi vangu handika hesi anakapopo pamwe maichina mata kuti mwari ndokumbura kuona vavengi vangu andimaona vamwe maichina mata kuti mwari ndokumbura kuona zvakati mwari ntaridzei vadhomokovoga handiti vanobuda mwari ndizvaanoita. God is good at that. Varoi mukavaona musakwate guys tomovhunduka musavhunduke zizi munozati zizi rine zvinhu zvakadai so zvinoita kunge nyanga so but ukasvika pazvirika ungori mufananidzo wenyanga but hadzisi nyanga hauru hazvibai zvinozvia hazvinozichi ari kuti filita rega ndikuisire filita uone kuti filita mira ndiise filita unyaso kuona kuti yaisi filita haisi filita matsansos but ndikumwa manhikiri ma-antibiotics asi zizi riyari rinenge chingori zizi haribai guys. Saka ndasingatombozika ini guys kuti ndikutrenda ndasingatombozivi kuti kune kana chitrenda mazuva afura. Saka pane imwe sister yangu so iri panapa so handika sister like ezi ndakasangana panapa but she was so worried and so angry and versus the message yake shikanzi nei even pandaisa picture ndakaunyana ndakachembera apo poto shikanzi what is this, what are you trying to do, ndikati siyai zvakadaro vakoma handisi ndo zvanicheta kana ndakura here saka ndingazvitiza here ini guys ndambokubvunzai imimi vanhu vechidiki munoti chembere ndambokubvunzai zvangu inini panapa vadiki imimi handi would love to see you one day muchidzokera kuenda kunodzidzira kumira handiti muchemberi muchemberi handiti ndikusvikapo ana ndikuuya panyaya ana ngomunono ndikuyako hati muchemberi guys. Saka takamirira kuzoona musi wamunenge madzidzira kukambaira madzokera kuenda unokambaira mozomira mozofamba takatomirirawo kuona zuva iriro mufunge kuchembera kudai inyasha dzajehovha mufananidzo wenguva wenyasha handika it's a privilege that has been denied to many people have been denied this access, this privilege that we have today of seeing my 40s mufunge vachida vamwe venyu mcomment section kwamunenge mchituka munenge mchiti I miss my mom so much mwari makati amai vangu mwari mwana mudiki anti uri kuchemera uri rwadza kuti amai vako vakatorwa vachiri mudiki handiti waidawo kuti vakure handiti vachembere uvaonewo vari pa handiti saka isusu ndiwo moda kuti urai vana vedu vasare varege kutiwo vatione saka zvakaipa here kuchembera naimi if I can ask you zvakaipa here kuchembera naimi if I can ask you because hakuna munhu anoda kukuramba anoda kuchembera sezvisinei tichangochembera chete zvisinei tichangochembera hanimaona asi ndabona munhu ari kuti inini vamwe muri kuchembera inini ndakutodzidzira kukambaira asati tisati kungochembera guys hamusati masvika pati munoziva here kuti at some point tanga tiri mazere enyu aya no ndikutaura nevanhu vari pano ko anozara kuti timu inochita izvi timu inenge iri panapa timu inenge iri chazondibhowa guys ndechekudai soka mina ndikudzeka secret kamukazondibhowa pane mumwe musikana mukadzi auya nenyaya yakanditi kasi simeli ndakazobhadhira zvinhu zvangu ndikadai kune mumwe munhu yaya ari kutiza nezvinhu zvangu ndaseka muzati ndaseka kuti masikati anditika mugurupu renhingirikiri rimwe rewhatsapp rinandira ndika kuchinzi vangu vachitaura kuti simeli mublokai munhu uyu ndanoti ndinoti dongorerei kumunhu yari kunzi ndibloka ndobva ndaseka anona munhu yakamboya pano akafona pashow yekuti mari chikwera chichi akabhadharwa mari yake but mukaona zikomendika ranga akaisa mheno kuti kukupinde kupiko kwakakaisa zikomenda achindifamba muzati ndaseka azi ndikupora hama ndikutopora ndaseka ndikati ko avasisava haufa ndamboda kuti ndinoti naiwe hausiwe saka ndazozvifunga ngati ini kubva nhasi guys mashow ekuenda kunokubatsira kuti tinde unokilema zvikwera hatichaiti because vanhu vacho vanenge vachipana pachida rubatsiruka are the same people who are digging me and who are mocking funny of me and who are mockering me hanimaona saka azvishandisa izvozvo we don't do that hanimaona zvinani kuti uite neghost hanimaona zvinani kuti uite neghost usati neoriginal account yako because ndamuzomuona mai mwana ini amai ava vakawana mari yavo shuwa ini muzati kana ukakulita chikwere chako handiti ndakafamba murodhumu kana munhu anenge ambounzwa panapa muzati angona ngondikwadabuda nezenya ndokona
kwada mugwanezenya kurowa kuda kuti mai munoonere he makatizisa pa live he mukadi ndokona kuna mugwanezenya yoni ngwa kuti lamada kwa kutoenjoya ene andibhadharisika zvinhu zvine chikuita for free hapana munhu akambobhadhira danzi simeli mari yangu kusvika for free animona ndine ndichitongorisa kangu for free wopedza zvoenda kuondituka aiwa come on guys kana ndimiwo kana ndimi kana ndimiwo kana ndimiwo inangwa andibatikana nokunzichembera guys because ndatochembera zvishuwa ndatochembera zvishuwa musatambene makore atinawo makore aya haasi ejoku maimwana haasi ejoku mufunge ini kuchembera totokufarira hivi kuti tichidawo kuramba tiri vana dikasi mapermanent maiclosto mapermanent tichidawo kuramba tiri vana dikasi hazviiti unongozofuma ukatochembera chete chero kaita sei unotongochembera asi chandinofara pakuchembera ndechekuti imi vakawanda vedu izvo zvesu we are speaking kune munhu atopusha umwe achinda kumuchari as we are talking right now hanimona kune munhu akutopusha achinda kumuchari isu tigere pano tikutaura nyaya handimazviona saka chanda kunyatsoza nechekuti zvino people are not loyal saka guys nyaya dzezvikwereti munhu ndaunokorota mari yako woga guys roga woga guys ndirohwa inini muda kuti ndinorohwa ndichikurohwa mapedza moya mondidhika aiwa zviti chingondidhika ini pasina kuti ndirohwe futi ndoti double jeopardy double trouble kurohwa plus kutukwa newe futi come on guys handiti maona sana chona chidango changu izvo zvezvo ngaida norohwa ta unondirovesa pedza wondituka azara zita ndozvandozokonewa izvozvo zvokutaura hangu kufumura vanhu zvokudaro handizogona hangu nechingoti pamwe munhu anenge achihakira handiti people are loyal to the entertainment nechingoti pamwe kwaari entertainment munhu zvino ndingati kudiko hanimona because ndozomona futi ave pana pakuti sisimeli I love you nechivaonaka indopedzera kuti I love you too muninina plastics now asi zvakaipa veduwe zvokuita namaplastics naka zvakaipa mufungi zvakaipa mufunge zvokuita namaplastics nausizvi mona but anyway ndati ndikudzei feedback yenyaya yaana apa ndangutaura hangu nichidarika handiti ndangutaura hangu nichidarika apa ndati ndikupei feedback yenyaya yaana handitika guys nhasi ndainda paipa handiti muni kuziva kuti last feedback yedu panyaya yaana akanzi akanga apinda murasembeki munomu handiti akanzi anga apinda afarai gofu ungagoti chiuchudza sisi vako naifarai ungagoti chita akumafuti susha takakwegura takadla makrismas takamaona makrismas ende life takaiona right saka ndoyandoda kuti nditaure ivhoni ndoyandoda kuti nditaure iyoyo saka handiti munozati last akanzi akagumisira kuonekwa muno murasembeki angagara muno ende for sure angave muno murasembeki saka zvandakaita ndanzwa information iyoyo ndaenda pai iri kupi Kenya iyoyo iripi Tanisha unoziva ini kusaidi kwangu ininika azviiti unoona kusaidi kwangu Tanisha as much as dena ndiri muchembereso vanofumura ina ndizvizoita ndifumure manje hazvizogoni because like azviiti because ndinenge ndinechi tatenda ndinakanadziwa kana kuti kudii matensels aya nenichitozama hangu kuti asanyanya kundipresa kudai so handina flu ndine matensels ndo ari kundirwadza andiwana saka unoziva kuti zvino zvinoitika chinoitika ndechekuti ininika zvinenge zvakatosiyana pakuti ndipindure ndofamba futi mbiri yekunzi vanofamba chipindura nevanhu vachitora mapictures vanhu vachiposta I can do that kuti ndokutorawo profile picture yako ndokuposta tofambidzana but come on guys come on guys kana ndimi ndindichitodzidzisawo vanhu vari pano kuti kudii kuti toita fire nefire kana ndinimo guys ndendichisa vana kuti yes abi kuti fire nefire azvizoiti andiwana kutisa vana fire nefire saka sometimes andi ndimi munoti sisimeli ndinowainyarai saka ndopesa ndanyarara muchembereso kwamanje havana izvozvo vanoposta hanimona vanoposta indanovajairira uchinyora vakuona uri munhu musiri ghost vanokukanda hanimona saka kusaidi kwangu hazvizobudi manje hainyatsozobuda
haizobudi anonona ndopisa ndakuita kunge vana vari panapa ndotozotuma vana kuita violence vana vari pano ndine vamwe vana vanotedzera guys zvekudaro vamwe vana vanotonditedzera zvekudaro zvandenda totaura zvandoita saka vanonoti violence yakanaka kurodhuku ai no ina hangu handizodaro ndongoiginowa zvodarika hanomozati kutaugwa haufe kutaugwa saka unongoona unyarara weiginowa wosiya zvakadaro ndichazongovatsiurawo kuseri kumainbox kwanze ndikunyora nyora zvako munin'ina musi iwoyo ndiwo wauchandipa ndokanda anoona right shuwa Ivan kupindura haapindura nditi kuzotora hangu ndichivaposta handiti hazvizoiti hazvigoni plus mukangoziva guys kuti chero pasiri pano pasocial media handiti paunenge saka block munhu wacho even maghosti acho andisanda bloka nandichifunga kuti ndichamupindura muinbox ndoziva kuti mindura yakanoti kudini anowana ndasanda bloka nachiti ndichamupindura kuinbox nokuti vana vadika anditomuzivi mwana yepi zvokudaro probably anenge achitongoita zvokuti kuhakira anomaona kuhakira kuti nandichingotamba inisisimeli anomaona saka ndosaka ndichangoti ndichamuvinga anomaona ndomupa comment yake anomaona saka nyaya yandangu yanga iri yaana guys nyaya yangu yaana yanga iri yekuti saka akagumisira kuonekwa munomu anditi semchizera mafuta nemaglovos because ndikubika mafuta saka ndikutongo asarira ndikubvisa asarira ndiwa ndiri kubva nakukanda wangu meso kutogwadziwa kuti apinde mubhini amana saka honaika ndabva ndaenda papanga shandira nhasi ndaenda panga shandira papaya anti mutauni mopaziva nditi pandakamboenda paya tikanoona vasikana vaya vatakazowana watakazotaite kusenzara neumwe watakazotaite vaise vakaita kusenzara actually vese vari tu amona saka ndobva ndaenda nepicture yake ndobva ndabvunza truly speaking vanomuziva vakamuonapo several times vaimuona ipapo amona handisi okay alright mvura alright okay vakamuona ipapo animona vakamuona ipapo ari achimira pa position pavo umwe vandachitaura navo ndichibvunza umwe akatoti akatomboita sekuti neisanei neumwe vasikana vanga varipo because paanga achisvika ipapapo like munhu anga akabatana maudzirwa ndaitwa nemusikana hanzi munhu anga ari fresh anga akabatana plus unoziva kuti kana uri munhu nyuwani panzvimbo so animona unoita mari yako anomaona unoita mari yako aiwa haasi wemadhirama nasvigeta asiriye anomaona saka naivo the way so anzi akatombonisana nevanhu saka ndatozoshamisika ndatozokuti saka kanzi takazongomona sipo isu saka semunhu akanga achitanzi ari kubva kujobheki we thought kuti maybe akadzokera kupi kujobheki anomaona saka ndopari kundinetsa ipapo guys apa panyaya iyi manje pakutonyazondinetsa because vadaro handika vataura kudaroka ndabva ndafonera mumwe mupurisa wandowirirana naye anomaona anoshandira pastate central ndobva ndamuti ndikukusendera picture ndobva ndamusendera picture ndogona kutadzai pafoni ndikati ndatuti hauna bona face police station here akati no ndikati apa pane vanhu vamakambosunga vechikadzi here like eni mukaendesa kana kuningike chikanzi no tangasi kutobata mazuva apfuura nenyaya ndine matanzeosi tasi kutobata mazuva apfuura nenyaya mwedzi makore esa yadarika nenyaya yecovid vanga vasichengeta vanhu vakawanda even masausi anomaona saka haamuzivi saka pandinetsa guys ndatotaura nasisi vake ndichivaudza ngati hesi joy ndikati ndo information iripo uyu munhu yasikwana aiwa glenta kwakagumisira kuonekwa chemcrosenberg ndochokwadi handiona but munomu isinze ziti ndo makadisapira munomu ndo makagumisira kuonekwa munomu hana kuzoonekwa futi saka handisi kuziva kuti mwana uyu ari kupi guys hana yangu yakutaka kurova manje because ndine hope yekuti papa ya mutauni munozara vanhu vekumusha handimaona vasikana vekumusha vasikana vanalisiti probably arimo pane paari somewhere else handimaona but now it seems as if vakaguma kumuonawo patoveni mamanzi havamuoni just like that angodisapira saka ipapa vanhu ndopari kunetsa guys kuti mwana uyu ari kupi ende chinganisa chokuti poshaya kana munhu wana neinformation guys yekuti information yakafamba so takambomona pakati mazuva apfuura isinga zipo vanhu vese vakagumisira kumona 5 months and chidzokera kumasure hanimaona
5 months dzokera kumasure. So andizivi guys kuti ita sei. Tendai unozoya kuseri. Animona. Saka guys ndonya information iripo. Mwana uyu asati awanikwa, mukadzi uyu asati awanikwa. Saka pana chitana sisatu anga chiti alright. Ndatovati inini mbotrayewo zvimwe zvokuti mutsvage nemwe nzirawo. Hanimozati kuvanhu vatema tinobhirwa zvakasiyana siyana nditi. Ndikati kana zvichiita itai munonzwawo kuti zvakamira sei. Pamwe kana ariko muchaudza kuti ariko, kana asiko munzwa kunzi chi? Mili Mel, from that day yataita live tichitaura nyaya yekuti account yake iri active. From that day the account is no longer active. Their account is no longer active. Family yake iri kuZimbabwe. Kona patitiki family iri kuZimbabwe. Saka kuti va report. But Brian pakavharirwa paipa I remember. Akati communicate inini ndimwe munhu waona akakommunicate naye mukati. Saka iko zvino sinze phone yake iri kushandiswa. Ukona pakunetsa. Phone yake iri kushandiswa. Asi munhu akushandisa phone yake haasiriye. Hantukuona ende chero ukapinda mukati kuona pandiri kuti pari tricky Brian, chero ukasungwa nhasi ndikaenda sungwa inini handitadze kuchibata munhu wano kuti kujere havakupi toiletry. Unzotsvaga munhu wano kuti reach out kwaari kuti shamani ndozvandapinda nazvo, ndivigirewo teeth brush, ndivigirewo Colgate, ndikuvigirewo masanitary towels. Hantuwana saka kana pasina kana one munhu wakabata zvachose, wakabata zvachose kuti ndipo masanitary towels ndakabuda ndoda beuka kuti zvifamba sei. Saka tingati kudi. What can we say? Seems as if no one knows kuti ari kupi. Kana ukasungwa ndrambe unototsvaga vanhu vekubata kuti utsvage kuti ndokumbirawo zvakati nezvakanditumirei. Hanzi vaimboita yanga isiri nyaya yemadrugs pakambosungwa, anga siri madrugs. Handiziva anga kanaita zvemadrugs, but inini so far handisati ndambonzwa chinzi akaita zvemadrugs. Saka ndonyaya iri kunetsa. Chero uchichaya mapoto tine vimbo. So far me knowing ye vana Brian nomuziva munhu social media zvokuti angambogari chero chinza kuchaya mapoto akaita sei, haangambogari kusvika this time asina mbobudikira pa social media. Hazviiti ana watoziva isusu vana Glenta wanokwanisa kundipupurirawo mucomment section. Ana watoziva zviiti kwekuisa maflyer. That's another idea, but zvakuda kuti family yacho ironge. Hanmona zve phone number ndozvanachizoziva chiro kuti zvakuda kuti phone ngaitrackwe kuti munhu akushandisa phone zviri kufamba sei, iri kutrack iri kuti iningira iri papi. Hanmona sero dai chinzi anga achishaya mapotoka dai tichitori naye pano, dai muchitori naye effect kuma group ko dai munaye. But fortunately chero vachikupa iyonza kuti kujere kuti urarame unofanwa kunge une mari. Kana akakupa toiletry chero chi vanokupa toothbrush, vanokupa pendi chero rekuchinja, vanokupa pendi rekuchinja, vanokupa yes nice boy, vanokupa pendi rekuchinja. But still unobvumidzwa kuita macalls mujere, unobvumidzwa kuita macalls even wakasungwa. But guys to this pinga ndakutya ndangomirira sisachena vakauya apa phone hanzi yadzimwa manje ichaiti hanti yanga chimboita before tataura nezvekudisappear kwake. Kubva tataura nenyaya yekudisappear kwake phone vanhu vakatombofona ikapinda, iko zvino phone yakazodzimwa zvachose manje haichapindi. Antu mukona vanhu vakatombofona yanga isingadaviri but yairinga, iko zvino manje yakatozodzimwa zvachose. Amen. Saka ndo pari kunjinetsa because chiro kapinda mujere. Anti guys, unonopinda mujere, unobvumidzwa kuita phone calls. You are allowed to make phone calls mujere. Unobvumidzwa kuita phone calls ako mujere. You are allowed kuita uya ko rimo mujere. Kana one call, kana two call. And two calls, and mashona. But now apapa is dololo, hapana iripo. Purity, thank you. Ah, better nani shashu. Pane nyaya guys, chiripo ngatingoramba ichina matira mukadzi uyu. Ngatina matira mukadzi uyu. Saka zvandoda kutaura inini ndezvokudai so nhasi. Vazifambire. Yeah, true. True kuti vanenge dzaini dzakalinga. Zvinogona kuitika v but isati atuto anti feedback techipano kuti munhu yari kutsvagwa nevanhu vakawanda ndi anenge angomuona at least anenge angomuonawo tichatongoda nje kuti mwana wechizoti aripo. Hanimona ndosaka taiti pauri budikira taura nehama dzako handi because mai vake vanga musisa chonga asina kudza bed mai vakatozvika pakudza mai vacho kuti vazive kuti ndozvikuitika mwana asi kuoneka. Handi mukuona mwana asi kuoneka. Yes Maki, thank you. So guys
Personally likangosi we used to gossip a lot together. Ndokuziva kuti mai gossipa message zvekudaro. Hanzi zvinogona kudaro Annabelle kuti munhu anotoona live anenge aripo pana pane phone iyoyo. It's possible. Yes, forward mind. Should you say? So guys, nyaya ndoda kutaura nemi ndeyekudai so. Kana family vakandipa go ahead yekuti isai ma flyer tsvage I will do that. Vakandipa go ahead yekuti isai ma flyers ndinozviita. Pane one certain lady akanifonera nemusi Friday Thursday. Musikana uyane aitambana nemwana ushuna ana. Animaona vaitambana ana. Akatonfanira akati simelika ndatya mwoyo wenyu wamunawo. Ndikati indava. Zvikanzi munoziva kuti denda ndiri inini chaiye. Handika nyaya iyi even yauya andaimbotora nyaya yani yabhuru wangu uyu kuti mumhanye naye mutsvaga munhu zvamuri kuita izvi. Ndikati indava. Zvikanzi mukangana tatiri ma friends. Mukamati ndoziva zvese zvaiitika. Zvese zvakaitika I know zvamusingazivi mimi. Makaoma mai mina mai mune mwoyo wenyu. Denda ndiri ndiri kandatora kuti iyi ndomira kure handibati. Zvanaikudzai kuti andiudzwi ndo ini ndinatso kumuziva. Papa ndainzi azotuka munhu ye azoseka munhu akafa handiseke munhu akafa iki. Handisini kuti neni chafa handiseke munhu akafa. But the truth of the matter is pane a lot of things zvamusingazivi zvandoziva ini. A lot of things. Kwete zvokuti ndaiudzwa nemakuhwa. Ina nteerere zvemakuhwa. Maizi makuhwa kana uchida kuwachisa munhu ndogona kungonyora kuti kupiko ripi riera raita zvemadrugs ndichida kuwachisa munhu. Zvinhu zvaichaizvo zvipaground. But hamuna mbonzwa kana one day ndichitaura pano. Kuti zvikazodai paya zvikazodai andina. I just said munomuziva aitambira kumagroup akawanda emakuhwa mamusingamshaya. A very beautiful lady so. Anoona zvikanzi nemusikana ye ndakutyai so ndatya ndikati asha indiri munhu mukuru shamwari anditoiti chatungoda chekuti mukadzi ngawanikwe chete handimwana ngangowanikwa chete ndo chinhu chiri important mwana uyu zvezvimwe izvo zvakudhara izvo handisi munhu mwana mudiki kuti ndosora ndichiridzana nemagaraji izvo zvirani basa rese handimwana zvakatoitika anoona saka ndoda kutaura nenyaya yechidiki anditika vasikana vechidiki vari pano imimi mapiano aya todzoka beki kwamuri handitika makauya kusouth africa kuzotsvaga greener pastures handiti makauya kusouth africa kuzotsvaga greener pastures uyuyu umwe wenyu hatingati hangu angasirima 2000 no angasirima 2000 ndofunga angari kuma-80s handiti angari kuma-80s pandoda kutaura nemi vedu we vana vechidiki mimi kana muchinge mapinda mu-SA handika musakanganwe kumba kwamakasiya vana musakanganwe kumba kwamakasiya vana handi vazhinji venyu munenge makasiya vana kuna mai kumusha mai vanenge vakushungudzwa uya kuno kodyiwa nenyika rutivi uri kuno handi wakuyeredzwa nenyika wakusangana nemukomana anokukata off kuhama dzako anokukata off even kuvana vako andimaona anzi I think fadzi uri right fadzi kokoko andiwana anditi mazviona musasiye musakangane vana munoshungurudza mai no makanzwa ndofunga makanzwa sisi vacho vachitaura pano handisi ndakataura handisi rini makanzwa sisi vacho vachitaura pano musi vachitaura kuti ndo zvaiita aigona kuita kana 2 years 3 years asina kumbofona kumba makanzwa nditika handisi ndadaro animaona handisi ndadaro sisi vacho vakadaro musuya vakati aita 3-4 years saka even taingoti ari kwachau yake hanimona ataguma kumona 2019 taingoti ndo zvanoita chauya hanimona it's not right kuti vanhu vekumba vafunge kuti izvo ndo zvawajera kuita chauya yako hanimona wakakanganwa vana uri kunoko hanimona remember kumusha chero chifara sei udza vabereki kumba kuti ndiri right kuno kundiri right vabereki vazive kuti uri right nokuti right now vanenge vakushungurudzika vabereki ndo vanenge vakushungurudzika kuti munhu ari kupi iko zvino right now imagine kuti mai vacho vari what is she going through guys vakuti avarari usiku vachifunga kuti zviri kufamba sei chiri kuitika havasi kurara handimaona saka inini kungotaurawo handi tarisa zvandinotaura kana zvakashata zvisiye kana zvakanaka zvitore handika usatese nokuti inini hanzi wandiona ndichiita zvananichiita kana kunzwa kuti handiteere zvotagwa neava kana benzi kakudza zvinovaka tora zvinovaka wosiya zvoubenzi handi muri kunzwa tora zvinovaka 2 kids wow I thought she said 1 no kumusha ane vana 3 lili kumusha ane 3 plus 1 ari muno muSA anga ane vana 4 kwete 2 3 vari kumba ine tofunga kuti kumba ne 2 sacho zvandudza nhasi kanzi aiwa ane umwe mukuru ane 16 years
kuzoita 2 vanogara namama kumusha, kuzoita uyo ari kuno kuSAU. Vanoti kukumbirawo kuti kana pana mai vakandifonera musi wataita live yauya vachiti mwana muchitaura nyaya yemwana uyo ari kuno, ndokumbira mundibate because hama dzati tokumbirawo kuti mutibate mutipo palocation ine mwana uyu kuti vakwanise kuzotora mwana uyu kuno, nokuti munhu ari kugara nemwana anzakambovabata akati mwana ndakasigwa mwana zvikazodidididi vakauya mama wacho achida kutora mwana munhu akabva dzima foni. Saka for all we know mwana ane munhu wemuno anogona kuitwa zvemadrugs izvi kana kuitwa zveprostitution kana kuita zvakasiyana mwana mudiki. Handi saka ndibateiwo kuseri ndozati munogona makatasa nyaya iyi. Mwana wabamunini wenyu uya handika please batsirai amai vari kuda zvokutora mwana kuti vachengete. Handichati batsiranei kuti zoti imi ndimutozati mwana ari pakati chaipo. Handika toshanda namai voya votora mwana aende kuno kumusha. Mwana uyu akaberekerwa muno akakurira muno. Handika sisi vati ndakamuona ndomuziva, vakamuonawo vanomuziva, but vakangomuona munhu paakauya muno ndipo vakangomuonawo. Andimaona saka zvokuti ari papa ari kudiya vatoziviwo. Saka please muri kuona ndoda kuti vechidikika, let this be a lesson kwamuri. Zvokwadi munofa mukarova, munofa mukarova musingazikamwe kuti muri papi. Musanyanya kukoshesa varume ava vana vemambolipo pava kudarika vana venyu nemadzina namai venyu kumusha. Handi murume anouya achidarika but vana vako chakaita tu kujambe border kana kuti upinde muna munhenzva kuti ndakuenda kuSA kunotsvaga basa. Handicho ukaitira kuti vana ava kuti ukwanise kufidha vana. Handimaona wakaita kuti ukwanise kufidha vana. Zvino kana kwauya kuno ukayeridzwa nemafaro anza andiziva kuti how old ari kunoku. Handimaona woremedzwa nemafaro uri kunoku. Andimazvona uchikangamwa kuti kumusha kwakuya kune vana variko, kune vana vanoda kuchengetwa. Vana vechidiki musadaroi, so musadaroi, it's wrong. Kunonzi nzwa irembe rinenyanga dzayo wazvara vana vako. Handiti chita kuti umeke sure kuti kusafira vana vako. Chero kanzi ukuenda unohura andi inda unohurira vana vako uchaona ngochiuna unganakirwa nekuhura nemi. Kune munhu akanakirwa nekuhura. Hanti behind chihure pane zvinenge zvichiitika. Mahure anoenda kunohurira vana vavo. Mai vanenge vachitovhura mwana anoti achivhura dhoo zoti mai varubva kunohura kuti ende kuchikoro kuti rarame. Chiitira vana vako nokuita zvokunakirwa ubva ukanganwa mai ubva ukanganwa vana. Handimaona saka vedu ngatirambe chingona matrachi mwana uyu kuti at least paite closure kuti zviri ari papi zvakafamba sei. Handimaona so asiri oga tine vakawanda vatori mu comment section Handimaona vakawanda mu comment section vakatokangama kumusha. Handika mwana achatoziva kuti kuna mbuya mama hachazivi mai vake. Nenyaya kuti mai vakarovera Joni, mai vakarovera Botswana, ndio Botswana meneko. Handimaona mai vakarovera kwavakaenda kunotsvaga mari vakanorovera ikoko. It's not right. Itirai vana venyu. No one is going to judge. Hapana vanojaja munhu pano. Hatichachisu mukaenda kwabhubhu kuzerema ashawo vanhu wedhe kuti hure rinorema. Handimaona mashawu vanhu vanopanda vakadzi vasikana vanozvipandira. Antimaona variko 1 vari kuitirei vana vavo. Ukavaona December vakatakura mitundu vachindisa kumusha. Ndipo unoona kuti vedu wega mwarika ingoita kuti zvinhu zviite fair. Life sometimes life happens. Munhu vamwe vakapinda vakachonosvika pakuchonoba kana kunodiya mheno. Hanimazvona achita kuti vana vangu ndipo makambona picture yanga ichitrenda nemurume akaba mabhuku akaisa kumasuro. Munoti akabirei naimi? Akabira vana vake kuti vakwanise kuenda kuchikoro. Antimazvona ngatizamei kuti kana mauya kuno ichai kuti muchengete vana kumusha. Musakangana kuno ndo kunotori neningikiri ne zvinhu zvakachipa zvevana. Even stationery unotenga mupepe store yakachipa. Anditi ukatenga even hembe kupepe store kuno kudzinenge dzakachipa. Esibongi madau. Andibona ritirai vana, munoritira vana venyu ndo vamunoritira. Munoritira vana. Ini na ino kwache vakawanda vari pana panoita seru unoita nawo sisime ndo chibasa changu. Tokujaja chi. We won't judge you because the uri situation ndio unoziva. Handichika ndio unoziva mwana wa millionaire apa mwana billionaire ndiye anenge anoto especially mukona kwata kuenda. Mina ndikudze guys muri kuona kwata andimukona kuti mapermits evana ari ku expire. Vanhu vakaramba kurinyuka mapermits andimukona. Chifunga kuti vazhinji vataka kutobvunzwa mapepa kumabasa. Kunzi kana usina permit new one handika usauye kubasa. Saka chindiudzai guys kuti what is going to become of ana mai vese vangoshandira vana vavo. Let's be honest guys. Munhu akachishandira ari mumba handika akaita stay in yake.
ari achichengeta vana akachipuwa 3,002.5 yake achengeta vana kumusha. Now employers andika ndovuka makanzwa malema makamunzwa malema nesuro makamunzwa malema nesuro achitaura kuti hanzi izvo tiri kufamba tichaenda kuma restaurants ese akamenjena Hilton Hotel ndofunga newo garage ne Hilton Hotel era amene ndo hotel akamenjena ine one restaurant achazita kata kuti zvanzi tikwenda kuti tinobvunza tine maka yei makazara ma foreigners musina vanhu vemuno handiti ngavachange vaemploya vanhu vemuno vozo employa our own brothers dzekune dzimwe nyika handi muri kuzviona. Saka state zvinhu zvakadaro zvatanga kutoitika soka ndokutaurira ine home affairs inenge iri mudhuze mapemisi ana kurenyuwiwa hani maona. Saka chigaya kuti employer anenge kuti aiwa ina ndingagara newe zviri legal pano kana ukandifira hani maona kana kuti home affairs kanisvikira pano ndinosungwa inini. Saka yokuti basa chimira munhu akauya kuno kushandira vana vake kumusha zvinhu mosa zvakaoma guys kuZimbabwe handiti munogona kuvaona vana mai ava vakawanda vakuita zvinhu zvakasiyana siyana kuti vararamise vana because vanhu vari kuZimbabwe vanenge vachikufunga kuti mari kuno iriko inoningirwa chava vanenge vachikuisa mameseji nemafoni call kuti chikafu chapera chakati chapera hani maona kurudiwa mari school fees kurudiwa mari chakati hani machona ende iwo kuti uudze amai vako vochengeta vana kuti handisi kushanda mazivano unogona kuwadza mwedzi wekutanga newechipiri mwedzi wechitiri tutabo chivodza kuti hadza mapepa vanoto kuti iwo tinoda kundijairira saka unoti ndinovapa nchiwanepi zvinopedzisa zvakuita kuti vakadzi vakati wandei handimaona even varume tichapedza takuvaona vava mastreet vachipanda mastreet imomo handimaona vachipanda mastreet imomo nokuti ukada kuti zvekuti ufambe uchiti kwaindodai apa unenge wagarirwa nehome affairs pane nguva yekuti pachishaba kuipa pachasvika kuti pachaipa home affairs ichiswa pressure na uyu minister mutswapedu anzwa mutswadi meno aripo Vanessa tendai mabika dai ndaka haichabetseri ndakataura ini ndinotaura nepandinogona unoda reganimbo kupai chimwe chinhu 1 munyatsondinzwisisa kana musinganyatsondinzwisisa handiti ukona ndikakuvinga kana tukandivinga nenyaya yako ndikakutsiura ndichikudza nenyaya yako ini guys right now andika ndamunhu mukuru handiti hatisiri vana vadiki munoziva here kuti tiri kuma20s guys misikanzwa yamuri kuita itakaita munozviziva here misikanzwa yamuri kuita itakaita inini actually let me talk about myself let me not talk about other people inini misikanzwa imwe yamusina kutoita ini ndakaiita guys I did it hani muri kuona saka pane chikuudza pa munenge achifunga kuti majokes chikazi I know sometimes ndinenge chikuudza because ndakapinda nepo ndenchizviziva hani maona ndakapinda nepo ndenchizviziva ati maona indofana ndogara ndichikuudza history yangu pana pekuti rati guys indaive nemusika wachaishai nchikura ndofana ndakakudza haisi secret iyoyo ndakakuudzai ndikati ndaive nemusika waini guys ndaijamba nepachiwindo chekumba kwedu kumkoba 6 kwandogara kuya kumba kwedu ndichijamba nepapapaka tichinda kunana sikasi. By the way, when I say we are my DJ, and I'm a boy, we are my DJ. Apa, how old were you, Moon? When you go in 1920, 1921. It's not a secret. And I am telling you from the horse's mouth. Second, you can get that and then I can but then to Ziva. Ndakambakudza isto chiti mwe musina kajamba guys nepachiwedo chepateleti ndikawana chavhagwa noti ndaisa chakavhukwa kudai so ndikawana chavhagwa ndakambakudza yanditi been there, done that. Truly speaking, I have been there, done that. Apana mwana nozoya kwa ndrondoza nyaya yake, chero ndikazoseka hangu nyaya yako, asikukusura ndine tokuudza. Ende vashinja ndotaura kuseri kupindura comment section muvaudze. Andikuudzi here kuti zvinokuita izvi. Ndakabva neko mningira iyo zvoko zvishoma izvi. Ini zvangu zvaitove wese. Vangani vari mucomment section mwandakaudza. Kuseruku tichitaura nyaya dzenyu. Ndichito kuti muningira zvakutaura izvi. Ndakatoita zviri wese zvakutaura izvi munin'ina handika but zvine pazvinosvika pafango kusvika pakuguma toti sisi kwanga kuri kukura panguva iyoyo takazokura saka vana vechidikana tichitaura chikudzaika teererai takabva neko kumunga kunapwa handiti hakuna nzvimbo yemaforo yaungatiudza yanga iri mugore tiri kuna 1920 ikoko taitopinda pese taitozikama pese taitofamba pese taitopapinda ipapo mubereki achida kushaya kuti oita seiko kuti ange mubereki chakutora kakumedza haimona shakira ndokumbira mvura shakira nemafuta nenda kuti zvatobika mafuta nemi asi aiwa pandave hangu base cream ndaisa kwasaba kumodira ma oils neku blender andimaona
taiburuka guys. Ndo chimwe chechihure chamunowa chinzwa vanga vari mahure ava. Ndo chimwe chechihure chamuri kuudzwa ichocho kunzi vanga vari mahure ava. Ende zveshuwa taitopinda. Saka taipinda mabhowa ukandiona ndirimo kandichigidhiga ndichifamba ndiri kustage. Ipapo unoti kudii? Hani mabhawa kaya aiwewana tichibatazi vachiridza tichibatazi ari kuenda inopindawo imomo. Hani maona ndo chimwe chechihure chatoudzwa zanzi mahure tatiri momo mukati momo. So what? That was then. We're talking of more than 25 years ago. 25 years ago. Come on, guys. Maname shidiki ngati dzidzei. Please. Hanzo not sura na msura wana wako. Vana ndo vatsurawo. Mgono wepere ndi asina yandichi. Moziziva ndichi. Asiwone wandiregi kukutsura. Nokuti ndinga tomboya kwanditi kana means unotondifarira. Ndotokudza. Anona, ndotokudza. So guys, we learn from our own mistakes, guys. We learn from inini mungandibvunza and I will tell you. And ndechekuti andinobva kuti kudini ndokudza indoga. Anona. We learn from our own mistakes, but ndinoudza vana vechidiki vamwe ava varipo ndechekutika don't go down that road. Wona izvaitika mina ndinetsokudza izvaitika. Handiti patinoenda papaya. So to say kuti zvandinogona taura pano zvinogona kuzo-offenda even let's say magosani kana info. What info? What info? Nokuti pana pandogara ndichitaura. What info? How many times have I been telling you this pano? How many times? How many times? Hands chocolate, I'm your witness. Yes, how many times? I've been telling you pano kure na kare chikudzai. Hanachina sina mbokudzai pano. Pana asingazikwa ndo zvarwa here guys munhu ndari cheche asingazikwa kwedu tinogara kunda kurira kupi. Pana asingazivi. Inga ndagara mutoziva one. Because I always tell you pano. Animona. Saka munona zvaitika mazuva edu wayandobudza taintiza tichinda tichita sei. Animaona. Tichinofara tichinda kumafara uchinzi tichimataza uya Peter Jones ndizvo. Peter Jones ari kuridza kwakati tichenda kunomanya kwekuya. Honai zvaitika. Let me be honest with you vasikana vana vakadzi chidiki kuti munzwisise. Animaona. Zvaitika zvokuti unoinda mainda makawanda muri vasikana. Handiti mainda makonda muri vasikana kudaro. Anditi maona masvika muri kujaivha muri kufaraka pane zvikomanawo zvirimo imomo. Let me be honest with you guys. Shabata even father vekwangu but vanofanga kuti ndogara chimwe muzati chika choka sometimes zvimwe zvinotokubowa nditoma utongozvitaura so that because ndechokukudza vamwe mwana abatsirikana. Animaona ndechokufanga utongodza mwana abatsirikana. Uyu Linda Lee abva atopedzera ka1. Animaona saka zvaitika ndezvokuti uchiningira anfadhali wakumirira panzi aiwa ndiromba. Saka uri kusaka nezvikomana antika zvikomana zvouyawo paya mwana pamwe mabva kumkoba kwatogara uko wakabata mari yekombi yaisingaiti dola here kana nguva 50 cents amheno makore acho nayo 20 cents amheno ikoko mainda nemari yekombi mune kombi yekuenda nekudzoka manosvika na 10 o'clock ka matopinda mamira mukati miya yedhiringi kuti kakokokora vai mwana hamuna handika yedhiringi kekokoko yekuti kakokokora chaichayo hauna urimo mukati miya tiri timazira tudiki tumwe twangu tongata kutomwa kana nedoro chako chaiko. Andimaona tongati tutakutomwa nedoro antimazvona saka tukomana tuchauya handika titoda kuchengera dhiringi muri kutamba memwana apo waro urura zvevuka mati kudzara tamba machuni kwaive nemanonzi machuni maraga handimaona ndiwo taitamba maraga yekuti munhu waiwaina uchiwaina uchidzika saka dhiringi rauya ziya riri kuerera kudai mai mwana handimaona apa hauna kana yedhiringi handimaona dhiringi ukurida dhiringi ukurida handimazvona kuti negwe drink handika shakuda kuti teki newe kuti name nawe guys imi minoziva zvinhu zvakawanda teenage stuff exactly ndapose zvinhu zvakawanda vaivepo Benhilda whether guys vanga vaivepo but misika iwo unozviziva kuti musikana wakafura nepo kazvina basa kanzi waidana nemunhu wane aisikama nati kudika nati wakabva naye kure aripo waingoti musika wayako naimi munongoziva kuti ndizvitora zvokuti mangwana wemi ingozondipisa munomba imi ngotera zvandikukudzai nai unengone munhu anenge akati vatakumboko ari decent boy ari boy ari kudheni handika atozivi kuti chimoko changu chainda kwachainda animona ndoanga iri game yacho wani guys
vanhu vangana pa vakambodhumanisa ini ndikurangarira kuti musikana guys ndakambodhumanisa fata diaries nevakomana 3 vakamira pachibridge chekumaraini kwedu 3 hameno asina mbodhumanisai hameno 3 vakamira pachibridge umwe akampaka chigorofu zvanisa kudharaka chigorofu chimwe chakamirapo umwe akamirapo neinampiti vose ndiri gira mvura yekumwa Shakira pamvura yekumwa hamona utodhumanisa mai mwana udhumasa utiza paya mai mwana ini ndakazomborohwa guys mukakuzanyaidzi ndakazombokiwa hanimona ndazodhumanisa umwe munhu oranga riri benzi hanimona rimwe ora ndaitiona ndakazokiwa mai mwana munoziva kunozi kusumudziwa nebhutsu mai mwana kusumudzwa nayo bhutsu chikikiwa mai mwana kuti what is this that chicha unonditira ichi ani mazvona uchibhutsugwa unenge watozviita saka wasvika meme musekasi muya mai mwana kana kuti ibhawa anzi chiwakusana apaona chitukukohotse uko chitukukohotse kupi ani mazvona midlands hotel ndokotei ndakakoko kune mafaro ese ani maona honosvika so drinki yauya mai mwana ukuda kutengerwa drinki ka ndototengerwa drinki chakutotektekne chakutokunama mai mwana tektekne chatokunama handi mazvona zvinhu zvaiitika the rest is history handi mukuziva the rest is history anditika vakangwara joini dze1+1 anditi saka guys ndinotaura chokwadi takabva nekoko mungakunaipwa handi mazvona next week zvakarezve kwai guva kuri kuyanhingi andi matime yarimemba zvinhu zvanga zvakanaka kamakore aya zvinhu zvakanaka makore aya saka madj aiuya every week kauya dj munyuwani handimona every week kauya dj munyuwani handi mazvona kwese kwese nongochingoveko ini ndakatozokuzobata kwangu kokuti munhu ari kubuda ndakazobatwa after ndanguri ndahwa ndikati zviwa nondibata nhasi shiwa munhu ave nekuda ne3 years achingozvibitira nechiviri chakachinda kuda kundibata nhasi handi mazvona ende kuri kupfeka uniform usiku wakanaka sharo ndaive ndiruranini ndosakuchona kuti handitombovhunduki kana kunzi kukwacha kuti hanzi izvo kana kuti kudini kana kuti ndingazoharira mafaro zvekudaro because ndakamatevedza ndiri mwana mudiki ndakamatevedza mafaro aindi mwana mudiki ndakambokudza history pana pagaizi ndichitaura ndikati mai vangu vakasvika pakunovhura prayer group mukurimemba ndichikudzai ndikati mai vakasvika pakutambura hanimaona vakatambura kusvika vaenda kunovhura prayer group kubasa kwavo ya 5 o'clock kuna matsira dhimoni remwana wavo dhimoni ranga riri pamwana wavo rakagara nokuti vanga voti uyu haasi normal indakaenda kunze handisi normal aiva vari kubhora vaenda kuona bhora namabhora andi kune bhora ira mhene kwavaendeko andimona ava kuti mwana haasi normal pane zvakamugara munhu handimaona kutopinzwa bhizi handimunoona mai kunotanga prayer morning group rekuna matamu gaya guys kuti unenge wanetsa zvakaita sei uri mwana unenge wanetsa zvakaita sei chimubvunza nhasi kuti unoda kunetserwa here pakadaro unonzwa wega kuti hautodi kana kudaro hautodi andimazviona saka chokwadi chiripo ndechekuti 3 years Evelyn taitamba kwasa taitamba rumba unoza ndio madezi anakanda bongo mmeni madezi unoza wataitezera sere ku yondo sister ndio madezi ana yondo sister mai mwana taita competition yekuti zviuno zvaita kunge zvinoguduka izvi tiri pa stage paya hani munoona tiri pa stage paya mai mwana tainoziva kuti ava ndo vakuru verumba hava ya chiuno taikona chipractice masikati uri kumba nongo chipractice ka uri murumu mako chipractice chiuno chipractice kuti Saturday kasvika nondiona antimazvona rumba yei nemaraga machuna ndio ataitamba tichita get down mai mwana kusvika pasi tichiita vana push it baby oh baby push it ani mazvona ndo apa pa munhu angari kumasiri pangu anitevera musikana kanotera munyongo angari the sweet of the sweetest saka ndio yanga ya favorite nokuti uyu anga nechidzvene chaive nacho chekuti aiti chero akakuona ukamira kana kuti kurodhiko nemachinda aimhanya kunoripota kumba handimona kunoripota aimhanya unoreva handimazvona kuti vazodai ndamuona akamira nemukomana unotorohwaka saka mozaisi patakakura ka ini ndakuzanga kuti mudhara wangu aikarova kurova munhu akarohwa kusvikira aneta ndini
airova nefeni belt rimwe reblack so feni belt moza rubber rinenge reblack rada saka zvanaenda kuchenda zati kana ndakazati ndakaparamura kuti ndatoita musika wangu kunorowa ndandine hembe dzangu dzandaigasa muchirugu panze dzekuti ndaiuya ndopfeka ndoirikidza kuti kana ndoroka feni belt rasanyazosvika chi panyama saka zvimwe zvacho ndaitoita musikanzwa hanimaona yekuziva kuti kondonga ndorwaka zvopera hanimaona ndoya ndorokwa zvopera saka good girl aindirumira uyu ninongu oti ndamu angakamira paningi nemukoma ndamona chipinda pakati vandi makati asatamira ningi vana vemari nangu charo makati asatamira ningi anditika saka anganaye vanga vachirivesi vachidii airipota hanimaona saka tisakatokirimbirana kumukana ninongu yayo hanimaona asi munazvita mwarika muna zvinongota mwari wikayo ndakadzapa upenyu kuti munhu asekwi hanimaona akazopesa nge akaseva kuti ndaiti chero ndichitukwa ndaipiwa example yemunini wangu kwanzi kutadza kuseta example kuningira kona munini munhu kwaye bo munhu zvokuti uchikuita kunge benzi kungesasika mudhimoni ndakakugara ripaurike zvidei hanimaona but popa introduce zvinhu zvinoita marika ndakazoita ndakakutoita bo zviri nani darika iyi ini ndakatosakata zvinhu zviri bo zvokuti zvangokwetena matebusi so handimaona ehe hanimazvona anyway but yanga isiri nyaya yemuzati mumba magara muchongwani kwawani munhu anongoti anotongorumira chete hanimazvona saka ndonyaya ndaida kuti nditaure kuti imimi hanzi ndakareva nemaclubs but ndakangana kudatiza kuerenga comment yakakonza manya hanimona saka vana vechidikika zvinhu zvatenge chikudza ipepa yanditi tinge tichitaura nekutoziva paya pamenge muchitituka muchidini tinge tichitoziva tichitokutaza dai tuchisekedu kuti oh shame okay alright vana ava varifunga kuti vakangwara stereki havasi kuziva kuti takabva neko kumunga kunapwa ende zvisho takabva neko saka nyaya yekuuya munomuka ndofunga guys even njorunero rwangu romunhu ndakakudzai ndichichabereka mbanje kumusana uku ndichifamba nadzo ndichidini ndakakudzai ndanyasina kudzai animaona saka imimi guys ka vana vechidikika shandirai vana venyu andika and remember kumba kwamaka kudhara kunga kusina human trafficking kunga kusina zvemadrugs saka taingofara vaimwa doro vaingozvimira doro vachifara vanomwa madrugs sesi taitodhakwa nedringi iroro antimazviona saka rangarirai vana mai kumusha antika zvinhu zvamunoita ngazvitigwe vana venyu nanamai venyu dei mai vangu vangu vari vapenyu nhasinika chokwadi dei handisi kuti ndichivararamisa upenyu wakaita sei but unfortunately hapachina mwari vakatonga mutongero wavo animaona dei ndichivararamisa upenyu hwekuti handizivi antimazviona saka ndapamba nei ndichitaura kuti itai kuti vana musakanganwe vana kumusha itai kuti vana mai venyu vasagunun'una kuti shuwa kuti nditambira vana vake munoziva kuti mubereki akagunun'unira pana chinobuda vana vechidiki vari kuno mubereki wakagunun'unira kuti shuwa angauya kusandambira vana vake pano oinda asikatumiri kana sipo asikatumiri kana mafuta ekubikisa anoti vana vake ndinovapei munamato iwoyo unenge wataurwa nemubereki wemunamato vakangotaura munamato iwoyo zvadhakwa chero manga muchida kuita sechinongo chidini mai vakangota kutaura munamato iwoyo cheteka zvatodhakwa zvinhu zvenyu hapana chinobudirira hapana chinofamba saka remekedza baba vako namai kuti mazuva ako awedzerwe panyika fadza mubereki wako munamato wemubereki wako ngavamubereki kuti mwari komborerai muvana wangu kwaari ikoko zvinhu zvake zvi zvaari kutsvaga kuti aite zvimubudirire zarurai nzira yake zvinhu zvaari kuda kuita zvinhu zvake zvibudirire mberi ngave muromo munamato anobuda pamuromo wemubereki wako kuti kuti mubereki anosvika pakuti ndaneta kana akanzi afa mhene ikoko handika kana kuti mwari ndo zvamakati ndo mbeu yamakanditipawo kuti zvara mwana akadai so vana vamwe vachikuita zvakadai so vachisa mafenzi kudzimba dzavo vana vamwe vachitengera mabereko chikafu ini pana pandichidya nemunyevhe everyday muromo wakadaro kabuda mumuromo memubereki ka truly speaking ngatirege kutaura kunyeverana pano unotokusungira play chocho zviti uri munhu akaita sei kana kuti uri pamaketi yakaita sei ka maketi iyoyo inodistroyka zvekudaro zvekuti unoita kunge unonhuhwa kuita kunge wakazorwa tsvina iwe usina anditi munoziva here imi on the other hand hanzi asamu abereka vafadzike I understand Sandra but honaka iwe ukaita zvinhu zvako zvakanaka mwari angapengeka Sandra mwari anoziva ka iwe kutengera mbereko kumbereko kwako ndiasingakusikani unoti chero akaita mberi munamato wekuti ada kusunga unoshanda here pakadaro haushandi iwo chero akakuta mberi kuti ine nekuti asigutsikana iwo chimupa haushandi munamato wakada kesi yakadaro haishandi because you know your God knows kuti you are doing, you are trying your level best uri kuzama but mai havari greedy havagutsikani antimazviona saka ngatiite kuti tidini
tifadze vabereki vana vedu andika kumba vabereki vedu vakakosha. Kune mamwe machembera kana sisi nhasi kudaiwo achiri kungochemera vabereki vavo kuti dei vanga varipoka dei zvichifamba dei vanga varipo dei zvichiita animona dei vanga varipo dei mablessings maybe izvo ari times 50 chaiko because ingadi vachingondiblessa zvinhu zvangu zvichingoendeka but hapasi ina handisina munhu anondiblessa ndimwari chete. Handisina mubereki wokuti achatizvo bless you handika mwana wangu zvikunakire hapasisina nokuti vangu vese vakadyiwa nemujuru andimaona. Saka imi munenge muchina vabereki vevaka batisise piwai mablessings nevabereki venyu torai tap into the anointing yevabereki venyu anditi torai manikiri mablessings evabereki venyu musakwatisa vabereki venyu. Ndio pandosogara ndichitaura paya vafunga kuti maybe ndichitaura hangu zvekudyoka nati kudini. Guys, I won't stop talking ndatini ni chakaipa usatore but chakanaka tora anditi chakanaka tora chakaipa usatore nombe chabva kune munhu unovenga but kana chichikubatsira chitore chisingakubatsire chiignore. Ndipo pane ishara kuti vamwe vanhu vamunotuka vamwe vana muma-comment section uchichinyavezana nevamwe mai vane 50 years uchinongana navo uchituka mai vane 50 years mubereki wako yeuya haakuzive iwe haumuzive kungobatikana ngoti tsama kuti asi mwana uyu naye muti handishuriri unozvivharira zvinhu zvakawanda. Havasi mai vakunya kutumbura asi mubereki. Kudhara taiti mwana ndewe anorerwa nemunhu wese mwana ndewe munhu wese zvadaitaura isusu. Thank you Manjeya. Taiti mwana ndewe munhu wese tichikura mwana anorerwa necommunity yese. Iko zvino vana vekomasi vano vanoti aiwa inini hausi mai vangu vanondizvara iwe. You are not my mom, you are not my mother. That's very wrong. Munhu wese mukuru kwauri akura ndisisi vako akura zvokuita zera ramai vako ndimai vako handiti munozari kuna mwana anokupa mablessings chechewo nemunhu asiri mai venyakumuzvara. Kune vanhu vakaenda nemablessings amai vasiri mai nyakumuzvara vasiri mai nyakumuzvara vakapiwa mablessings nevanhu ivavo vakaita zvinoshamisa paupenyu. Kune vana vakaraswa vari vana vadiki. Kune vana vakanga vachinzi vanda kuraiwa nenamai vavo vari vana vadiki vakarescuewa vakararama handika vakatorwa vakaiswa mafoster homes vakaitupuwa mafoster parents. Munoziva kuti vana vazhinji vakadaro izvi right now vakabudirira they are doing wonders because vakatotepa into that anointing yemunhu akaana kuchitora kuti havasi mai vangu vakandizvara handiteereri akateerera munhu iyeye akanga achimusiura haana kutosati havasi mai vangu. Saka vana vechidiki be careful. I know munotaura zvakawanda I don't care but dzidzai kuti vanhu vakuru mai vako vari kumusha kana vari vapenyu handika munhu mukuru ari kwauri handika mubereki wako. Try to respect your elders. Try to respect your elders. Musaita vana hakirosi nokuti kana takutaura nyaya yedestiny kana nyaya yefate umwe nemumwe anomira nefate yake ari one. Umwe nemumwe anomira nedestiny yake ari one. Hapana zvokuti anzi ndakanga ndakahakira destiny yanhingi. Hakuna. Muno tinohakira muma-comments tinohakira mukuvenga munhu tinohakira mukutuka munhu but when it comes to blessing umwe nemumwe anomira ega. Hakuna kuti anzi ndinohakira neblessing yanhingi. Hakuna zvakadaro. Zvinonakidza muchiita muri zvinhu zvamemichita muri group paya but kana zvaakuti paupenyu zvakuitika paupenyu zvapakuda kuti zvinhu zvichinja paupenyu ndo pachinobhendera ipapo. Chinokubhendera uri one zvinhu zvako hazvichafambi uri one. Uyu wokusati kwake uyu hameno zvichidaro zvino kana uri munhu anenge ane vabereki vasinawo kana mari seni pamongo chihakira kune vanhu vabereki vane mari yake kuti vanenge vakatomusira inheritance kudhara kuti uyu ane mari yake anayo uyu watodzva wadzva because yachangoenda kunomora mari yake yaitrust fund iya iwe dhololo wasara wakamira wakadaro nenyaya dzekuhakira. Siyanai nekuhakira vana vadiki. Zivai zvamakafambira muSA, zivai zvamakafambira. Varume havatizi ende havaperi. Varume vanobhirivisa munoziva chinhu chakunetsa mazano chekudai so. Varume vatazara navo mazivano mumasociety eduka nemucommunity meduka. I tend to wonder kuti vana ava vacharorwa nani. Truly speaking guys, zvinhu zvandanga ndichimbofunga even nhasi chaiko kuti zvinofamba sei. Varume vacho guys, munoziva kuti varume ava ndo vakutoacta kunge vakadzi wese pamafacebook apo nepamainstagram nepachi. Varume vakugara pasi. Varume vanofanira vari varume vanongari mukwasha wako. Machembere muri mene mucomment section. Varume vanongari vari vakwasha vedu. Vatichauchirira mangwani.
vari kupfeka maghosti akandogara pasi kutoita maghosti 6 murume wokuti aumburudzana nevakadzi munhurume. Ndozvibvunza kuti vana vedu ava vacharogwa nani? Vacharorwa nani? Vacharorwa nani? Varume vakawanda, varume most guys, varume ka andizivi imbogarai pasi vanhurume muchitarisa kuti is that the kind of a father that you want to become? A toxic father. Baba vekuti mangwana chengu vamwe vacho vane mhuri ndofunga vanenge vachirikana muchifunga kuti mukadzi wake guys ka anenge achiita sei, mukadzi wacho anenge ari munhu akaita sei kumba uko, mukadzi anoitwa sei kana baba vachigona kunogara pasi. Baba vachigona kuenda kunogara pasi kunocreata 5 avo maghosti ekunda kunozvizvidzana nevakadzi. Amen. Ndio type dzevakomana varume vatinavo ivavo vanofa kunge vachizorora vana vedu. Handi mazvona. Ndio type dzevarume vakwasha vedu vamangwana. Saka you tend to ask kuti zvichazoita sei? Saka vana vazvichaita sei? Zvinozodini? Ndio saka mchanda kuti vana iko zvino ka. Hanzi napiye imbo mwemvura wala iti Clarice. Exactly. Unoziva manje airisika inini murume akatotenda kuita gayka I would even say kuti no ndinotomuti at least agona abudisa zvari. Handiona, this is exactly who he is. Hana kukuvanzirai akutadza kuti izvi ndo zvandiri inini hangu I want to be gay, inini hangu I am gay, this is who I am. Handiti kochigaya mukwasha wako iwewe anenge achikupfekera ghost iwe ambuya achikubvarira kuFacebook neghost. Ndovakosha vatinawo. Hanimona? Ndikutaura faith in I've observed that ndozvo zvandatinyaso toona izvizvo. Ndozvo zvandatoona even uchitaura naro ghost so uchitaura naro tone language unotonyaso unoti no. Handika munhingirikiri murume uyu. Ati mazvona. Vana mbuya vazhinji muri kuzvuzvurudzwa nemaghost vakwasha venyu. Kana kuti maboyfriends vana venyu ari muzozviita vana vedu ava kana achinge anyengwa nemukomana vakomana vachava vanoita vanozviredza vasikana vanopa information vana vedu vechidiki avaka vana vadiki vanopa information yekumba chaiko chaiko kumukomana wasingazivi nekuti anenge angouzwa noda kuzokuroora. Hanimona information sebvu mangwana akona information yakubuda bvu neghost uchiya kuti zviri kubva nekupi zvaita sei munhu ari pangoziita mukosha wako achizouya necausi came home. Handika ndiye ari kukuitira izvozvo. Saka what is going to be our future, the future of our kids tomorrow? Remember guys, isisi machembereka tatopedza life yedu. Isisi kwatakuenda ndokwakadhuze kwatakabva ndokwakure kwatakuenda taapadhuze. Handi muri kunzwa life yedu takutoziva kuti takuenda kumagumo kumafinals tofunga asi kuti kuvana vedu vachazozara vakaita sei, what will become of them tomorrow tisisipo vanoita sei vana mumbozvibvunza vabereki muri moga imbozvibvunzai. Chero mwana chiya nechimusikana chiti nechimukomana chiti mama ndiye mukomana wangu kana mukomana chiya nemusikana ndiye musikana wangu ingoya sitasai izvo munongoonawo nemaziso. Funge kuti vana vedu mangwana vanenge vakamira vakaita sei. Varume vazhinji ndio vacho varidzi vemaghost. Varume vazhinji tasai mwene Facebook iri kudengenyeka nevarume vanotuka vakadzi kuti mahure. Varume vanotuka asiyana mai vake ana sisi vake. Handitika asari kudza mumwe sisi vake kuti zihure. Varume vari kufambira nyaya dzevakadzi mastreet umu vanhurume vachika kuti tukudzifambira chekuchaiko ukaita kuti .com chachanyatsa kuuya mhene kumakuwa uko rinenge rauya nemunhu wechirume. Hanimona rinenge rauya nevanhu vechirume varume kunyatsodzifambira dzevakadzi kudaro. It's now scary guys, zvandikuona izvi very scary. Hanzi vana chavasi kuteera mugoni weparent asinaye asi zvinoitika ndezvekutika mwana kana munamato wamai vangu ukashanda pandiri munamato wako will work for your own children.
Munamato wamai vangu wakashanda kwandiri. Guys, ndakudza kuti ndanitori troublesome child. Very problematic child. Asi ndakudza kuti chi kuti aindirevera munhu wangu aindichera uyu. Handika ndindakazenge ndaakumberi. Munamato kauyu wegroup rekutangwa na 5 o'clock makuseniria. Munamato achikumbira moti wedu ndibatsire umba wangu koita mwoyo wakagara mwana uyu. Antimazvona. Kana zvakashanda pandiri, it will work for your children. Guys, ngatisei vana vedu mumunamato. Vana vedu vakuda kuti vachikavwa nemunamato. Kana riri wedre kuti mvana thank you sikanyisiwe. We are tired newedi. Pane mukadzi asina mbodza unzi mvana ava. Nevarume. Akati kuti ndive mvana ndiani? Hausiri were munhurume. Akati kuti ndive mvana. Handiwe. Mukaona varume vachita tekirikiri nevakadzi mumapage nemagrupu muka, you be shocked. You be shocked. Nemiwo vana vechidiki. Pamunonyengwa papa nyatsotarisai, garai pasi munzvere mweya. Nyatsogarai pasi mutarise. Garai pasi mutarise vanhu vanokunyengai. Garai pasi munzvere. Zvokwadi unonyengwa nemunhu. And I just that you need admin group remvenge. And I'm talking from experience, guys. I am talking from experience. In the admin, I don't because of answer the admin when venge. Let me not talk of venge because you know. Men talk of venge I'm 5 years back here. Let me talk of venge 5 years. I don't know is what it was very well. I don't know is venge 5 years back. I don't know is Bafunzaiva komana and this kunyepa. I'm talking the truth, guys. I'm telling the truth. Mabvunzewa komana vasikana vaita kuzvirashira. Kuita kuzvirashira kuma admin egroup remvenge. Oh. Mabvunzei. Vadezei. Vunzai vadezei vana Brian. Dezei vana Ashford. Mabvunzei. Vaita ku ndichita vatsiura dzorai pesi vakomana. Dzorai pesi. Zorai pesi vakomana vachita kudai. Come on, guys. Zita rekuti ndi admin. Unono muda kwa admin wakaninga achita basa rekuti sika achita hake makuwa nesu achipuwa nyaya achiposta ndiwo unoda nditi. Saka mpaka na mazorora namba menyu ninge makamera sei. Sorry guys, andisi kubata ngoma admin angu ekumvemve anotishi. Ndingotaura zvinhu zvakutara zvinhu zvakaitika ende takatotaura ndakavaudza. Takatombozoshika sika kanyaidzi tichimbotaura ndenchivaudza. Handiti. Mbokwacho chano kugara sei. Garai pasi vana vadiki imbotarisai mutarisise. Imbogare pasi mufungisise. Mweta kuzvirashira kuma admin ema kana uchitoona uivu hwanika hunenge uchitobuda ipapo uchimagina mavatu mumba. Ndibaba murume uri. Ugo totwanzi ndine murume boyfriend yangu inonzi ningi ndi admin wegroup ndi imi. Natrishi vaisha nyaya dzavo but vamwe vanga vasina nyaya dzaivepo wewe vamwe vanga vasina kana nyaya dzaivepo. Obviously faith murume wakazviziva izvi inopera marriage inopera ndikunyemberi vazhinji cheko vakadzi muita magostika varume nyanga vasingazvizivi. Murume wako kazviziva chekuti ndo zvaunoita you are here to terrorize people uri munhu akadai uri nokuti muroyi wekufacebook marriage inopera ndokutaura because murume anenge achiziva sweet loving wife wekumba ozonyatsoudzwa kunzi ndo zvaanoita anodai anoti I don't know you anoti we don't know you I don't know you handina kuroora munhu akadai andikuzivi. Asi madmin aive nemaspecial nanhasi madmin ane maspecial powers. Saka admin akanyenga munhu admin harambiwi nevasikana. Saka vasikana vari kunozvirasira kumaadmin. Ine handisi kuti maadmin akashata guys mundibatisise handika ndati ine nchina wakanotsvaga waka group ndimira ndizvidiko ndikutoona nditonesikana kutsvaga kuti ndoti papi pagroup honai ndikutoda kutambura kuti ndoti group ripiko mirai ndoti kudiko. Indai munonyengwa nemadmin ekufashion police. Endai kamonyengwa because ava ndevefashion vandavo zvefashion. Endai munonyengwa nemadmin ekufashion police.
katine munonyoka nemadhimini ekuti group ndipeyo kumwe nditoshayiwa angozara kaiwa yakangodaira nditoshayiwa ndoti papi nditoshayiwa kuti ndoti adhimini wegroup ripi ndoti kudiko aiwa kashero nditakupinda mumagadheni evanhu iyo igaroziva kashero nchikukwa kana makutsika mugadheni evanhu manambasi anodzika igaroziva wani manambasi anodzika kana makutsika mugadheni ine singatauri munhu nechingozvitaurirawo hangu randomly but nosazvinoita shoko rinonokubata iwewe because ndo zvauri kuitaka unobva wafila kunge ndiuri kutaurwa andowana let's build our homes kuzimu ika ndo group ka indai ikoko hanimaona munonyimba ikoko endai kune cooking wati rine group rekubika rinozviri recooking manje ya my favorite person angodaisa macomments akomana mwana uyu angodaisa macomments airiswe anozichikoko chikafu kubikwa chikafu ikoko eka toza kuti nonofurayi kwakauri kumbo nonobiki kukamaresipi chavo zvoona nadhimino kuningi ukuya kuningi kumvekemvenge come on guys ukonozviona ndanzvire boyfriend yangu kuti imika John Piri hatuki munhu zvake hatuki munhu John Piri hatuki munhu John Piri anongoita maposa ake munhu anongozvifarira anmona uko ivoni uko kumvekemvenge kuyakwe handozvona kuti ufamba tukwa ndiye boyfriend yangu ini ndiye boyfriend yangu upi ndiye boyfriend imi vasikanaka handizivi abi yangu letsopa hamusi pano muchavigwa vakwasha vakadaro letsopa hamusi pano muchavigwa vakwasha vakadaro handiti mazviona saka vana vechidikika akudzai akubayirai zani handiti nemiwo machemberi mamwari pano kuti wabi yangu musazvinyoda nawo zventimoti mabhenteni woti wamunenge muchingona chingozvizvirodza munofumugwa kuti mabhenteni tumangwana kana marambana munofumugwa tumabhenteni munofumugwa tuke pafacebook hanimaona tona kuti matikona tokungopfeka mapitikoti ka vazhinji vachangopfeka mapitikoti ani mazviona saka machemberi angu ari panapa kana muchida vanhu cheucheuka ngatitsvagei vanhu zvakanaka ngatigei kungomhanya even tuwana tunenge mangwana tunoku blackmail ka uchichipa mari tichinyarare hanimaona kana chazonyarara kuti zi handika kana chaona kuti mari wapera uchina mari manje chinokufumura saka vakomanaka vana vechidikika hapana kuti chirwa musaga auchirwi pachena kafade because munenge makawanda thank you nyanyiwa jithinda kurova se wangu warova se munenge makawanda andimaona munenge makawanda haunochirwa musaga because mugurupu munenge muri 15 hamuzivani chete munenge muri 15 asi kuti musingazivani chete ndochokwadi chiripo guys you smell the company you keep. You smell the company you keep. Ukaita munhu kuti unosowaone mukambani handika yevaroyi newewo unongopesera wangove muroyi unenge wangonhuwa urwe paunofamba unongosaza chiro wangu uri mukristu akaita sei unotokangamwa unozozviyeuka papaya handiwana watoroya kudhara anti mazviona. You smell the company you keep. Ukanogara mukati mevanhu vanenge vakazara ruvengo musina chinotaurwa rudo kana chimwe kutaurwa ruvengo chete every day anti mazviona unopesera wangove munhu kuti chero pakaitika chakanaka chaitwa natapiwa nashe hauchioni unenge uchida kungotsvaga kuti ndakamirira munokomenda musanoita chakaipa ndipo unokomenda tikaisawo kuti congratulations tapiwa nashe graduate you can't say congratulations even usingamuzivi unomirira muso kuti tapiwa nashe hure ndo uchakomenda iwoyo. Aiwa feito wa munhu bwa usikona kuti pa friend list yangu uripo unozizata nditakure maghost pa friend list yangu but uripo wani wabhozve kuti azve kuti ko pegaripi. You smell the company you keep. Ukapinda umunhu anohasla chirongo usina dhirire kuhasla unopesa paunenge vashana nyaya dzemari paya kuti guys mari yandapiwa necustomer yangu achiwaridza mari kapa handi mazviona unotopesa kuti saka muri kuzviita sei vasikana modini zvofamba sei. Pane mwana akandiinspire one
ndoda kusara chokwadi ende kana ari comment section andoziva chokwadi. Mwana uyu akataura chokwadi achindudza akati simendi truly speaking inini ndiri mumwe munhu anokanda maposti uko kunzvekenzveke. Hani mazviona? Ndokanda maposti kunzvekenzveke ndichituka vanhu ndichituka vana madhambosi ndichidini munoziva musi wachimbeto ya musi wachimbeto webhenda chimbeto ya tatiri munomba akanga uya muno mwana uya akandudza chokwadi ega. Yes Owen nyika yaramba akandiudza oga akanditi sisimeli chokwadi musa takamugarira pasi inini nemwe mukadzi anga aripo pepe tikataka kutaura naye takataura naye mwana uya tikamuonesa tikati uri kuitei palife yako paupenyu hwako uri kuita chi akave honest animona akatoyo anchazi kumuona ndiye mumwe futi akangorowa uyu tena angochinjawo animona akangove honest kuti so hapana zvikadai ndikati right ndoda kubatsira. Munoziva kuti right now ndiye rana wemafuta ndiye agent wemafuta kuMpumalanga. Ndakati ndiri kukupa mafuta aya I want you to do something neupenyu hwako. Ndoda kuti uswere uri busy uchitsvaga macustomers uchitengesa mafuta. Handitika tengesa mafuta kutsvaga macustomers, make your own money. Handitika unoshandisa mari data paunenge une wifi handina data unoshandisa mari kwaunenge uri kwekuya. Akataura kuti ndakati saka ona mari yese unozati ukadewa isanganisa kugona tanga business kana chimwe chinhu. Ndakuda kubatsira 2022 unokuti uite chimwe chinhu. Guys, to speak ndasina intention kuMpumalanga kuna vanhu vakawanda ndoziva matayarizi ariko but ndakati ona ndoda kupa task kuti unofamba uchanotsvaga maclients wega ikoko. Ndikanyima munhu ndaifa kukupa wekuNamibia akanga achida order kuNamibia ndikamunyima ndikati mbombira nchakupa nchakuitira iwo mina ndimbopa mwana usho pak vakonoko the fellow judge dzekera ndikamurongedza zibooks ake ndakamupa. Munozati nizula kandifonera achiseka akati sinela ndigoni kutendai ndikati ino ndakaka yako mari ino ndakanditi ingove honest ramba uchipusha famba nebhora at next week atopera ka monditumira wao ndikati iwe famba nebhora ndokutumira. Handitika ndoda kuti utange kuzvita chimwe chinhu paupenyu hwako nelife yako. Hamonti guys zvinhu zvinenge zvakanaka izvozvo zvinhu zvinenge zvakanaka. You smell like the company you keep. Every day ukaita munhu kuti unenge uchimboita basa rekuti unogona kugara nezvidhakwa zvinomwa doro every day neunopesera kungomawo doro. Handimaona unenge kungomawo doro uripo pai nokuti ndo vanhu vanoswera navo ivavo. Ukaswera nevanhu vanotaurawo nyaya dzekuti toita business ripi toita sei guys unopesera wapindawo mazviri. Handimaona because ndo zviri kungotaurwa it will force you kuti upinde mazviri uchida usingani. Gara nevanhu vanotamba marounds aya. Handiona usingani mara unopesa tongoti ndakutopindawo marounds saka ndozviita sei inangu handikwanisi chi 5000 yamukutaura ndokwanisa kuona 2000 ende uchameka shoti 2000 mwedzi unenge wakupera inenge yakudiwa ka uchameka shoti left right and center ka uchatoitsvaga bhozi yakudiwa Maria wakapiwa mari ka anoona uchapiwa Maria uchada kupa munhu mari inoti wakapiwa mari yemunhu uchakumeka mari dzekugara uri busy uchitsvaga makwana kuti saka sei mari yoyo. Antimazvona. Yes George. Saka ndozvanda ngonditaura nevana. Zvikuru sei nyaya yevabereki kumusha musaikanganwa. Handika musakanganwa nyaya yevabereki kumusha. Don't forget nevana. Handiti wona iti kutsvaga mwana uyu munin'ina wedu atiri kutsvaga. Animona ndakambotaura mwana wakati anga achiseka munhu. Haisi secret kuti munin'ina wedu uyu aizikamwa nekuverify. It's not a secret. Handisi kutomboita makuwa kuti pande unyera ndotozvitaura palive makateerera. It's not a secret kuti mu comment section maito anga singa jairigwi aituka kuti zvekutamba aivhuraudza vanhu aivhuraudza zvamunoyesoziva kuti ana anga singa jairigwi guys ana aituka aitozika kazhinji kacho kumuziva waimuziva nemakomenti akaribvayo. Antimazviona honai nhasi zvakuitika guys. Azvidi sometimes ngatidzidzei kuyanana nekuwadzana nevamwe kuitira ramangwana hauzivi ramangwana kuti rinoperera papi. Unoona kuitira ramangwana hauzivi kuti ramangwana cho unoperera papi nomuka wakamira papi. Ngatidzidzei ndakudzati pane chiitiko chinoitika paupenyu every day pane lesson to be learned. There's a lesson to be learned. Papa nechanchi kudza iti ndakazodai ngazodai akusukudza kuti ndoda kuvhaira ndoda kudi ndechiti torai maleseni ipapo ndakapfura nepo torai maleseni
vakomana guys da kuza ichokwadi kuve pano takasimba kudai tigere pano kudai soka tisina zvirwere kaizvi mwari vanenge vangokuda chitosati vangokuti upinde ipapo inyasha dzamwari ende usafa vakazvirova dundundu kuti anzi inini here ndikazodai inyasha dziya guys inyasha dziya inyasha vazhinji vatanga tichitamba navana dzataifara navo chinotamba navo madhindindi chidindini vakafa chokwadi chakanaka ndikudzei nemai vakafa inyasha idzi nyasha idzi kuti unenge uri pako uchifamba kudai so huna chigwere nanhasi unenge uchikoshambira usina chigwere inyasha dzekuti unoti tukafunga kuti mwarika handigoni kutenda sindokutendai sei inyasha vakawanda vakagunduruka unoya kuseri baby girl uda vanhu vanoya kuseri inyasha idzi because time yaisho iyo yati uri vana muzati mazira ndiri kwandai kuzaya taita zvemsika vama 1920 waya munoziva kuti vazhinji vedu vanambosvika kuma 25-30 vanga vatogunduruka kudhara takasara tororwa vafa hanimona ende maziva achine waya ndikukwanzwa kune chigwere chainzi vanga vachiri kuiti shura matongo iyi HIV yakunzi HIV mazano yainzi shura matongo ende kudhare kwaitika kubata kudai soka ukakubata kudai soka waitoziva kuti ha munhu atoenda waizviva naizvimba izvi kuzvimba izvi guys vanhu vazvimba izvi kudai so miromo iyi yakatsvukuruka guys kutsvukuruka muromo kudai so vanhu vaiyerera vhudzi kudhara kwakusina mapirisi aya vanhu vakumwa mapirisi mazuva kwakusina mapirisi mazuva aya uchiti ukanzi TB hanimona TB yaingonzi TB kwai TB ana meni TB2 TB2 wotonzi indanogara kumba unomirira zuva rako rekufa vanhu vaitogadziza kuti ndakamira zuva rangu rekufa ndozvazviri kwekudhara antimazviona TB ndiyo TB2 waitosati zvaitohlisa guys saka vanhu vakawanda vakatofa nguva iyo because nemapirisi kwanga kusitorina hanzi kubva kuzimu kuzobhadharwa rendi nevarume ichai mwari hanzva dzedu handisendi kudaro ihanzva dzimwe ri kudaro handimaona aiwa 2022 inoyi itichanga muchangamu chimbosiya zvemakuhwa neruvengo umboita zvokutsvaga mari chimbosiya zveruvengo chimbosiya kuita champion yezvinhu zvisingabhadhari zvokuti unoita champion nekunzi unosora uchituka vanhu pakupera kwedhei hauna kana 5 rand yapinda muchikwama mako hauna pamwe unenge uchiteedzera vamwe vanenge vachivata kumashifts vakuya kuzotandara panapa vari mari iri kupinda vazhinji ndivanakroska vanenge vachitanga kuti vanenge vari kuna UK iko abva kushifti oti ndinotamba mari yake iri kupinda iwe tatekile zvikuru sevamsa vanotatekile tatekile tate kumhanya kunojoina hauna at the end of the day hauna kana 5 rand yawapinda mukambani wasura zuva rese uchitedzera nemapost ekutuka vanhu 5 rand yapinda mukambani hapana munhu wauri kutuka pakupera kwezuva ka aita 1500 rands kana 2000 saka wina apa ndiani awina ndiani iwe wasipira uchimutuka uchimubvarira zuva rese post after post munhu wacho wauri kutuka uchiti ndikutuka ka arikutobika keshi at the end of the day ka pakupera kwekuvhika atita mari yapinda makondi 1.5 2000 or whatever chireketa 1000 chechaipo saka wina ndiani akani chimuti ndiani iwe tuka nasi utopereka uyo akutofunga ndinodhlepi mari yangu iyi ndinodhlepi mari yangu iwe muromo yangu oma nezhara miromo yangu oma nezhara nekuda kusura uchingotevedza gore rino richagorere kutsvaga mari ichagorere kutsvaga mari anenzedze kunzwa anzwa ndoziva kuti ndingotaurawo zvangu randomly asi me knowing some of the people vanoya padiaris kuzoona kuti mail yakutaura nezvei I know kuti tomorrow I will be trending nandigari ndakudzai but don't worry never mind ndiri busy kutoenda kudaruka ine ndiri busy kubika mari ndiri busy kutobika mari mukona mafuta yaka anofa kutoenda mangwana kumuridzi ndichitodza ndikuisa ndikatoisa mari maakaunti ndine mipa life asi ndiri kutobika mafuta izvi ai hanimukona mafuta aya anofa kutoti adi abikwe veshi munochena ndasina kusiyana kama ingredients ese ati bashona saka guys it's up to you kufuga kana kuwarira kufuga ndizvo ndikutaura ese ndikutsvaga ma ideas kuna mwe munhu andivika kati tisimeli ndine 70,000
ndibvunzirewo madhiaries kuti 70,000 ndingatanga business ripi. Ndikati ndichauya nelive yachona toonesana kuti vanhu vanenge 10,000 angaita tichionesana mucomment section ndio malive atoda kaya. But mutarise mutazi vandiri kudza izvi guys. Pandiri kuuya nelive iyoyo yemaideas aya tinenge tiri 200. Tinenge tiri 200 mutarise. Musi wandinouya ndichiti ndauya nemakonda nenyaya tinenge tiri 1,800. Chinhu chinopa upenyu guys, life inoka yavela isurvival of the fittest. Munhu wese akutsvaga mari, taakungotsvaga mari. Zvinhu zvakanaka ukati chakanaka wazviitira, ukati chakaipa wazviitira, ukaita chakanaka kutsvaga mari yako inenge kuteverera. Hanzi mudzimu, hanzi apunyara ashai misodzi. Handiti apunyara ashai misodzi unotowana chete paunotopiwa napo pakona chero zvikaramba asi pane zvinobuda napo chete. Ani mazvona takambazama kuita zvakawanda bva tichidai chimwe chichiramba ovhura chimwe choramba ovhura dai chimwe uona kuti ichiri nani uchidaro. Hani kusvika wasvika chaipo chaipo paunenge uchida haurambidzwi because simba rako maideas ndeyako. Aiwa peti moyo handiori indi ndichaura moyo handiori inini ne 200 vanenge varipo tinofamba live yedu iyoyo kuti guys mumwe akabata 2,000 oita sei kuti atake kuspinda 2,000 iyoyo toita sei. Ndo zvatoda zveava vanenge vakatakura ruvengo rwavo godo ravo handika vachiita basa kusura vachitukana nevanhu kana kubvarira vanhu kana tanzi tamubvarira tamupedzera. That's a lie ho. It's a lie. Hauna kumupedzera, hauna kumubvarura because uyu life yake iri kufamba iri kuenderera mberi. Shoko rongo shoko raunotaura rosara ipapo. Handiona asi nini life yangu kuenderera kumberi. Saka kundipedzera kwako ngosina anenge akauna angu ndine chimuti. Because ukataona uchitogarira pasi uchitogoka you are very relevant. You are very relevant. Kana ndisina basa usoro chitora nezvangu. Kana maiti tisina basa usoro chitora nezvamaititi. Kana usina basa usoro chitora nezvamadhambosi. Kana usina basa. Hani maona. Saka tichange tichingira mberi ane chimuti ndini. Kutaura ungataura wose ufadzana woseka. People vanotukangama. Wapedza kuseka ikoko voya pano tutaka kutofamba. Nenyaya tichitoenda. Saka guys musanyemberana musanyeperwa. Hapana kuwachiswa paya, hapana kudi. Because life inenge chitofamba mari unenge uchitodya mutobika mari kutodya. Handika. Inini pa upenyu wangu guys ndodya kwakakudza ndodya nemuriwo kana nchida. I eat vegetables when I feel like eating vegetables. Asina nyama kuti ndikuda kudya vegetables nasi. Ndozvokunzi hanzi ndashaiwa mari yekutenga nyama. Never. As long as ndine pfungwa dzangu dzisiri kushanda sana kurora njere hazviiti. Azvigoni. And now that guys ndinondoneka shoti every day I make sure ndawana 2-3 new clients. 2-3 new clients. That's my aim. That's my aim. Uya uvhaire uchitenga mudziyo chita dzimba dzamuri kutenga. Thank you Brian, Pastor Brian. Thank you Pastor Brian. Thank you Pastor Brian. Animon. Uya uchiteredzawo zvishandwa tikufare newe. Ndakatenga imba asikana unoenda kavaka imba yangu yapera ndo paya apa. Tifare newe. Vasikana vedu yaona kana ndakatenga chikusikorokoro kushangu ndo pandavapa. Vasikana yaona vedu zvandaitirwa vedu mufunge mbanda chinja fridge ndatenga fridge ndo kunonzi kugona kusimudzirana. I still wonder vana chidiki vari pano story yenyu kutsika mugarden menyu. Muchiri kusura muchimhanya kutegana kuti kwai nemume pandakanda picture yangu yekuchembera iyi yakagadzirirwa iyi yangu yekuchembera iyi yakagadzirirwa iyi. Kwai nemwe mwana nozanda ndanoenda pa profile picture pake ndikanomuvhura ka. Ndikati ko zvasiri mwana mudiki zvokudaro wani. Munhu mukuru mai vari kuma 35. Ati sisi meni asi mataka kuzvona nasi inasina kuzvona kai. Ndikati ndataka kuzvona nasi zvikazi takachona kuti mene mwedzi tichimbochiona chichi. Ndikati mai weekend nechemoyo. Amayava. Furi kutotakile bhezi dzoroma kuti anzichane mwedzi tichitochiona tichitotendera matisipo so muchakabvira mwedzi. Ndati shame God have mercy nechemoyo ndikangoti sorry mningina shame kana koma still nchageko ndinenge ndiri busy time yangu ndobva ndakunyarara. But truly speaking moyo mangu zvandibata ndikati mwana uyu time yose yekuti zvese mwedzi wese uchiona zviso chingotedzera you could be doing something with your time chiri productive. But anyway upenyu azine vakuru upenyu mwene wawo. Upenyu mwene wawo. Iwe ndono unoisendesena upenyu wako ndonoronga upenyu wako. Handiti musa dzikisirwe pasi nevanotaura zvakawanda. Inini guys ugara chitukwa kana kuti kupi mastitum musatombo ndikwatire zvenyu.
musatombondikwatire zvenyu guys kana kuti saka Simeli ndisingazivi china ndipiwe ma-screenshots mazuva zvokudaro handipiwe ma-screenshots and mad ndasakana nazvo guys handichinje mood. That's my moto 2022 ndakakudzai handichinje mood. Tinotoseka tise tinotofara tise mumakomezi momo ndikatoposta ndikazvona ndagadzirwa chimwe ndoya nacho ndochitora ndochiposta pano chichi chakadwa mucomment section mukaona ndagadzirwa chimwe chikanda mucomment ndichitora ndichiposta chite main post munyasona kuti no hard feelings chiri pepa kutamba muchidaro ini life yangu iri kutofamba imi muchingove busy. Anzi na George, I wish kumbonedzana life yangu inoenderana nezvamuri kutaura Simeli. You are welcome. You are welcome, brother. Just tell me kuti when, how, tozoita life yacho maybe tovhura malines and people can share their stories and people can share. Ndine munhu ari kunditi Simeli, I want to write a book for you. Ne life yenyu. Your life is so inspiring. Ndikati book zvikanzi ndokuzai Simeli, let me be your anzi chima underwriter. Ghostwriter. Amen. Vanonyora mabhuku. Ndikati ndichafunga nezvazvo. Zvikanzi please ndo basa rake. Mune very interesting. Please. Guys, munoti tine bhuku ringabudai. Tinganyora bhuku ringabuda. Aiwa bitterness mukadzi azere ndo yatinayo. Bitterness ndo yatinayo. Atigone chinhu chakanaka. Atigone kuona chinhu ndakaona ghostwriter ndizvozvo takaona musikana uyu wokurogwa uyu ndopanoona kuti vanhu hatina kana pressure hatina kana brain. Durban yave nemunhu Evelyn, Durban yave nemunhu Udhara, Durban kune munhu ariko Udhara, kuna Karen ariko. Munoziva musikana wokuroorwa uyu ndakashamisika ini ndichiona kwanzi akanga achidanana nhingi mavhidhiyo akudhara achitweka achinotorwa and I'm like mazimbe nditanyazoroya ndopata kuruya kusvika apa. What is the use kunotora mavhidhiyo aitamba kudhara nevamwe vanhu achiri musikana sati aroorwa kuya nawo kuti murume achaone. What's the point? What's the use kuti arambwe? Kana arambwa and then what? Kana arambwa wodi mofara? Kana arambwa mofara? Kana mafara mugeni? Kunotora zvinhu zvakare akapfeka chitamba chitwekana naginimbi kunouya nazvo kunozvizvumura ani mazimba ekuruya kwacho natangi ndonyanyisa vediwe hanzi raive hure raive hure kasi rawanikwa raive hure asi karawanikwa yasha karawanikwa iwe wanikwawo panotosoro chitekiteki nemwana vanhu awanikwa uyu muchato wavharisa gore uyu wavharisa pazimba apa usoro chikwanzi raive hure asi rawanikwa nyasha. Iwewe inatsvagadza kunyana matranza kunyasha uwanikwewo usiyewo chihure uwanikwewo tinotyisa mazimba. Bati vedu veka handiziva ngo handizivi achitweka kuti ndati navidwe saka munhu kuti aite sei vasikana kuti adii kokungomufarirawo kungoti aiwa makorokoti konde zveizvo kutounza mavhidhiyo akare. Saka munoti imi anenge asina kudza murume wacho hamuzivi. Imi muda kumuvigira mavhidhiyo munoti murume wacho hamuzivi. Imi ndimi mukazoziva mukadzi uyu kudarika murume wake. Murume wacho anenge achitoziva kuti mukadzi wangu uyu hakuna murume anoroora mukadzi asingazivi history yemukadzi wake hazviiti. Anenge achitoziva yese hazviiti. Ina ndikutaura nyaya dzangu kudai sokuziva kuti Father Diaries anoziziva. Aziziva ndisanga kuzitaura pano. Rakawanikwa nyasha hure rikapinda mbari karogwa zvakanaka kudaro. Exactly zi. Aiwa hapana chakashata. Hapana chakaipa guys. Kana mati munenge we follow a lot of pages zvopoita popapo di meno handizivi. Ini chandoza kuti vanhu kune vaona comment adoreva atotaura nezita reko akazviona kwazviri kunzi zviri kutrenda mwedzi wese kwakazviona taura nezita reipapo. Saka nditava kuona mapeji akawanda ataura anga ataura nezita kwani handiti ndozvana ndangoona. Saka ndozvatiri edwe ngatingoitai kuti dai guys. Inchirega ndipedzise mafuta angu pana mara chichinjata nemishaura mai kana ndanga kutaura ndichatogoni kuti ndienderere mberi ndichitaura nikirikiri. Ndichitaura ndichita basa ndandodorega ndakumboita busy animona nezvimwe zvinhu ndichikangama kusati imari iri kuda kuti
ndiri kuda kuti titsvage akumbokangamwa hanzi Amobek haana kudzoka. Nyaya dzaAmo dziri kunetsa Irene because patove nenyaya iripo watoita ukataura nyaya iyoyo patove neimwewo nyaya iripo ndichakudzai iga ndikozoya nayo iri live yacho yakazvimirira ndokudzai regai timboona kuti mangwana mwana uichira kuchikora anosvika here regai timboona nekuchikora anosvika here mangwana sekutaura kwaita baba vacho but nyaya dzichiza kutonetsa handinoona poshamarawo meli anonomuziva ako kuti meli hasi anomuziva kuti hasi hakwatake zvekudaro ndimwe yaya handinoziva saka guys ini namuda kuinda voice rangu rinenge rabot and just playing kuti mangwana rifumire ribo mangwana rifumire ribo pana anga chitobvunza leto anga chibvunza nyaya yekwamugodi inodaka iri live yayo yakazvimiririra nyaya yekwamugodi ilive yakazvimiririra nyaya yekwamugodi saka ndichauya nayo mangwana slick road saka ndichauya kana voice rangu sita bo mangwana ndoya nayo mezozvinzwisisa hands let's pray to God. Aiwa, we need to pray, Joshua. We need to pray. We need to pray for one another, guys. Hands pray for me and I'll pray for you. Tutakurana mtoro because chokwadi Satan dzonguva isi mhosva yevanhu mufunge zvatinenge tichita zvazviya is the devil. Satan anenge achitishandisa. Tamari masansos. Hey, sligro zumbani sho munhu ari kuningikira. Hala sisi bela muri sei? Mona ndichakuvigirai nyaya yacho mangwana yekuningirikiri kumunyaso zvinzwisa mega kuti nyaya yacho yakamira sei andimaona nyaya dzacho saka let's pray for one another guys. Dzimwe nguva vanhu havazviitise anenge vasingatodi but unokara kana wangozopinda mazviri the devil is out there. The devil is out there trying to destroy people andimaona ndo zvikuda kusema kuti Satan. Saka the best that we can do is we pray for our fellow brothers and sisters kuti Mwari vaite zvakanaka andichika chete. Mai panashe havana mbozotaura nini zvakaenda kuZimbabwe vangotaura ndasvika that was that havasati vataura nini mai panashe saka kana pana mai way pandozotanga kuti ndauda kublenda paka chinenge chakuita noise nyaya amiri kunesa ari kuna baba vacho vanga vakati vachamuunza iko zvinova kutaura statement. Saka ndofunga kuti ndinoona mai vaAmo vari kurwara vakabatwa yanzi inozi depression watota meno saka vari kuchipatara uko. Saka ini semunhu akanga asigwa mwana ndiko unotaura mai vacho ndibvunza kuti zvikutogwa nababa ava ndizvo here zvinoita here kana kuti voita sei. Hanzi update please. I will update you kana kuti live yacho Irene because I think pane baba vasipa vanenge vachida kuti vadi vanzwewo kwakamfuta ndisandainda Florence unoza unoramba zvingondifungidza ndobva ndafila guilty wena kwakamfuta uko ndafila guilty wena ndandisipo ka saka ndaichi ndoda kuenda paweekend apa ndobva ndangojumika kuenda kwandakaenda vana vavangochema kuti toda kuenda kuDurban mama tatovhura chikoro tisina mbva ndangoita imwe yayi kuti right handei mbva tangoenda ndaida kuenda paweekend saka ndichatsvaga pakati pevhiki apa pamanje sezvo vana vavavhura chikoro mangwana kuti ndindeko chinodi chinomuona ndobva ndatofila guilty. Do you have kupolokwana hakuna manje yauya uzondisendera friend request ndakuona ndikuaccept usend yesineli masoso usend. Saka guys chirega nipeso bika mafuta aya achada kuzoblenda pancha blender nenda kuita noise abacha mnenge mchanzo. Zvichiona zvarongedza noshaya kuti zvinhu zvacho zvaiswa pai izvo nai Shakira video alright guys
Cape Town ariko but not kuWorcester. Not kuWorcester. Cape Town ariko but not kuWorcester. Ku Cape Town straight. Cape Town straight. Guys, mwana bo anditika. Mwana bo to batana mangwana. Andika. Hands that team boy 11. Tari hands and Selena is doing that. You say beer. Unoze yako WhatsApp. Une yako WhatsApp. You don't imagine that you want to scan. Most of my kids zanupinda makawanda say. Don't do want to be married to maskane. Alright guys, saka toba tena mangwana. Ndichaparidza nzi time akome live ndichaparidza. Pasana kwana noparidza ndisele noparidza yoko sina noparidza. Amona. Saka ndokubate mangwana. Ndichanzonza nokudza mangwana ndichaenda kwa mangwana none mai vacho. Brian yanzi ita live ndichaparidza. Alright nikoma Brian ndichaita. Asi andisele na vanomboita ma live iwayo ndichaita. Ndichaita I request kai. Ndakumbirwa saka ndichatoita. Alright guys, mara bota. Bless you guys. Don't forget to pray for our fellow bitter brothers and sisters. And it, makona da chikoro sikanyisiwe. So guys, more rabant, God bless you.